manhero akanaka mhuri yeZimbabwe dzanhau dzaBrett Mveti. Nhasi tiri kutaura nevatungamiri venyika. Toda kutanga nekamufananidzo kemurume kana akuda kutsvaga musikana wake. Pachivanhu pane zvinhu zvinofanirwa kuitwa nemurume iyeye kuti aratidze kuti zveshuwa ari kudanana nemusikana wake. Pane zvimwe zvandoziva inini nezvimwe zvandisingazivi, asi zviripo zvandoziva zvinotevera. Zarura muromo kana tezvara vatanga kutaura. Zarura homwe kana munyai avhura chibhegi. Garai parukukwe kana tezvara vagariswa pasi pokutanga. Rusumudzo kana tezvara vabvuma kuti mwana wavo anoenda kumba kwamukwasha. Asi tarisisai zviri kuratidzwa pakuitwa kwezvinhu izvi. Murume pane zvaari kuda kubva kuna tezvara. Saka kuti azviwane anoratidza unyoro, humility. Inini newe muteereri tisu vana tezvara tine X yedu iri kudiwa nevanozviti maleaders vana mukwasha. Saka maleaders edu vari kuita zvinoitwa namukwasha here? Vari kuratidza unyoro here? Inini nemaonero angu ndinoti kwete. Semuenzaniso, regai titarise parali. Isusu inini nemi vana X tinogara papi? Tinopiwe zvokunwa kana zvokudya? Hatisi kuti tinofanirwa kupiwa zvinhu kuti tiende kurari, aiwa. Asi tisu vacho tine X iri kudiwa handi. Asi unoona leader akasvika anogariswa pasofa. Sofa riye rinoiswa pasi petendi. Uyezve kunonoka. Isusu vana X tinomira ma-hours mangani muzuva. Maleaders vosvika zvonzi tanonotswa nemota. Makambonzwa Jeep Cherokee nyowani ichiita breakdown? Dai iwewe samukwasha ukanonoka kusvika kumba kwatezvara, uyezve uchisvika ogara pasofa, tezvara ogara pasi pamanewspaper, pangabude zvakanaka ipapo? Aita kuti tarisai mota nedzimba dzavanogara. Hongu, hatingati mutungamiri anofanirwa kugara pasi pemiti vachiswera vachichema, aiwa. Asi ngatitarisei zvavari kuita chaizvo. Umwe wacho akapiwa dzimba 3 kuti asarudze imwe chete, akaramba dzese. Hanzi ndinoda kugara muhotera. Mutungamiri akaita sei anoshandisa mari dzenyika kugara muhotera iye ane imba yake? $240,000 inotenga mbeu dzinokwana province yese. Vamwe vakapinda muGNU kwakubva kuvaka zimansion re$3 million apa imba vanayo muHarare imomo. $3 million inotenga ma-ARV mangani. Ma-MP chinhu chavanotanga nacho muparliament kupanana mota. Unotoshaya kuti vaimbofamba sei vasati vapinda pachinzvimbo kuti vaite MP. Kana MP muHarare ane imba yake nemota yake, asi achiwana ma-allowance emahotera nefuel inoita 400 liters pamwedzi, asi ane kambani yemakomberi. Chero tikawirirana kuti MP kana kuti minister anofanirwa kupiwa mota, sei vanopiwa mota inodhura? Sei kupiwa mota 2? Hanzi 1 is a family car, 1 must be a 4x4 because munyika mazara mapoto. $30,000 semaonero angu inogona kutenga mota yakanaka. Asi muchinzwa vachitenga mota dzema 60, 70, 80 over $100,000. President chaiwo vanofamba neconvoy ine mota dzinopfuura magumi mairi kana matatu, 20 or 30.
Akomana. Maybe 5, 6, kana 7 zvinonzwisikawo sepresident. Asi 20 chaiyo 30. Kuzoti kaambulensi kanotera kumashure kare. Kutambisa mari nefuel. Uyezve kutyei chaizvo kuti afamba nevanhu vese ivavo kana zvichinzi over 70% of the population love me. Minister kupiwa driver. Anga asina driver aisakwanisa kudrivera asati anzi minister. Kutambisa mari dzedu kwe. Hanzi tiri kuenda kustrategic retreat kana team building kundobhuka mahotera anodhura. Mari ichingobuda chete. Nyika yakafanana neZimbabwe kutambura kwatiri kuita zvine musoro here kuti munobhuka mahotera izvozvo munotaura zvinhu zvinokwanisa kutaurwa muofisi. No, hazviti. Nemaitiro ema-leaders edu, ruling party as well as opposition, tinogona kuti 6 na 9. Vese zvavo kurarama nepolitics pasina kana tsitsi kana rudo nesu vana X. Tisu tinofanirwa kunyatsotarisisa ma-leaders edu. Tarisai kuti maitiro avo anoenderana nezvavari kutaura here. Munhu anogona kushedzera parali kuti tiri kuda kubatsira vari kutambura, tiri kutsvaga mari. Mumwe wechinzi tiri kuedza kuuya nembeu, tiri kugadzira mari. Mumwe wacho tichida kugadzira classroom re50,000, tiri kumirira dona. Apedza kutaura zvese izvozvo, isu vana X taombera. Akupinda mota ye$80,000 yakatengwa nemari yaifanirwa kuita zvinhu zvaabva kutaura parari izvozvo. Please, vana X, inini nemi, tisu tine simba. Tarisai, fungai, tererai, musavhotere mbavha, musavhotere vanonyepa, musavhotere vachiri kuedza kugadzira nyika asina nhasi. Vachingoti hezvoko 2016 zvichaita, hezvoko 2017 zvichaita. Gore rinotokwisira road, gore rinotokwisira zvakati. Ayo, musanyeperwa. Musakanganwa. Vana X, tisu vana tezvara. Tisu tine simba. Ngatimboonei kuti vana Mukwashi vachaita sei kana vari kuda X yedu. Ndopaperera nhau dzaBrett Muvheti. Kana mafarira zvandataura, kana muchiwirirana nezvandiri kutaura, please endai paFacebook page yangu Brett Muvheti, uyezve ndazovhurawo YouTube channel taakufamba yaakunzi Brett Muvheti YouTube channel. Mo subscribe ipapo. Thank you, my Thomas.